Hello viewers, I welcome you once again to Zondex TV. My name is Tinashe Chingwaru and this is The Girl Talk. I'm with my colleagues Gina Mota, Hajima Zonde. Today we are going to be talking about a very sensitive subject, anatete nevarora. Guys, what do you think about dating someone with a lot of sisters? Well, in I think it's name advantages also, name disadvantage. Mm-hmm. Maybe sometimes you are just one guy. Mm. In a family. Of six girls. Yeah. And then you are boss, she called him Skana. It's nice, Kanoka, she got in a family with a lot of men. I see what's happening. I wouldn't mind dating someone and my sisters are kawanda. Because I think the more the merrier. That's one. Mm. Plus, kuita vanhu vanoziya about your partner more than iwewe. It's an advantage. Saka, the way you get into the relationship, kwangona na tete vari ma monya. Mshato ngopinda muwo. But kwangona na tete vari help. Very helpful kwa uri. You can use that to your advantage, I think, guys. Ayo, na tete vacho, they come in different ways. Unogona upinda mfamily, mune ma sisters akawanda, but very, very nice, all of them. Then was opened up name my family, my sister. Kajinja, Mira, Kajinju got to pin the vanning very helpful as you could. The son of Gatom Sanga no problem. Vanigi is so. Tkaitava Rora, Tokons of a Batachi, Shakanaka, but never took him Batuji. Boyfriend, you know, Muranga and Baby. Saka Berekoka, Saka was not of the boy and my family auto far. Sister yangu inogara kuDubai akarorwa mwachona yandofara ototi zvako zvaita zvangu zvaita because experience ndo yakatidzidzisa kuti atete vamwe vanenge da kutozotorwa dye chii wai sita sei hanzvadzi yave kutambira mari. The other problem is my sisters mamwe anoda kuva involved in your relationship vanoda kuziya what you are planning, what your man is wearing, and they want to judge. Guys, agada kuti iwewe, cause the way you prepare for your man ka, you wanna go out, ushati mkomana wangu achapfeka sheti trousers chakat chakat, and then the sister over buti sheti yamapfeka ya iskundi tira. Ah, sometimes I think ne arumoshana ne gane problem. Ne kuti inin guys, I was in that situation. Ye kuti sister. Vaishta friend yangunzwa. Asi at the other side, vai end up to brother yao, but not our bad things about me. The truth is my sister Emurume will never be your friend. In I think I agree to disagree. Because I think you will go somewhere else. You, as long as Rumkaz, Rumora somewhere. Waka mbeta mrora mnachetaka jwede. Ini ndi neva rora. But I would tell you, I mind my own business. But if she comes to me and asks for my advice, you watete. I'll dish it out. Yes. Yes. Tina Rumkaza watawara. Wati shoni, you mind your own business. Yes. Saka, you are a different tete papa. No, everyone should mind their own business. Everyone should mind their own business. Kutu ya mate, anola kutu ita poke their nose. Into every business, kuti budiva mukanguvai, budiva jige, but pane imwe bond, pane bond yo usingakwanise kuseparate between a brother and a sister. A man can have 4 girlfriends, 5 girlfriends, but a man, as long as any 4 my sisters, they don't change. They're just 4 sisters. Saka imimi you can come and go as you please, but inini I'm a sister, I will always be by his side. And imwenyende kudeso, no matter what you think, I once said these words and zvakatorwadza mumwe. You might think you know your partner very well, but inin I know some of these characteristics. Your partner, those things, ukatamba nini manje, I will help you. Uyu murumoyo, kana suru gurara kumba, ita so. Kana murumoyo, akuta zvakadai so. Ita so. Yes. Ndozvikutaura kuti iwo utori anti tina vari bo. Yes. And I'm there for you guys, but marora vacho futi. So, Tina, you are actually a good sister. Tina, ukawano murora ribo. I want what's best for my brothers. Okay. What is best for your brother? Happiness. If he says you make him happy, I will support you. What about me?
What's up? Iwo unopinda papi pakumekwa happy kwe brother yako neni? Can you actually go with your brother to the bathroom or to the bedroom? Let's be serious. Pane dzimwenya aatina. Pane imwe state. And to what there is a bond between brother and sister people that you can't separate. Yes, we agree, but that's through birth. Something like that. But understanding, you know, respect Murora. That's it. Murora wacho kana da kutwa respect. Iwo Murora ndiye ari kupinda. She's coming in to a family. Saka ngaze place yake ndosvakwedza kutaura iyo. I'm trying to say that iwo you are coming in to a family. Uri muri. As a matter of fact, ndinavo I've got three brothers and I love them so much and I love my in-laws so much. And you keep your distance and mind your own business. And it I do that. I may not know what you're going to do in Vader sometimes. Yes, but even my girlfriends actually. Sometimes one time brother and we one day he was having a certain problem with a certain girl. You know what? I went and pleaded on his behalf to that girl. But you know what? Okay, you are now in a relationship. You are forgetting that in one time I was pleading for you. Kutijo ni my brother loves you. Iso sondo shava noto kanganwa manje. Kana ato so pinda manje. Aja to se oti tete tina ndio bakambo ya bakanyenge tetsa pepa. No, I'm outside. Inna I'm outside the box. So ndure. Inna I'm outside. Ndakambe twa rafuna tete tina umira onzwi. Ndakambe twa rafuna tete. Mentality guys, mentality guys. Da ni tana name face. Mfesi ndo pandaenda kuna tete. Anoenda kuna tete. Ah tete, ndaitwa so saka ndikufunga kuenda mba kwe sister yangu. Ndimbodogara mba kwe sister yangu for my days because ndoda kutamboona kukosha kwangu. Tete wakati utori right murora wangu. Ende uri right. Varume vane utsinyi. Ndinozvi understand because ndiri mukadziwo. Ndinozvi understand. Unozi ndakafila kuti tete vanondida. Ende hakuna vamwe tete vakaita sani, vakaita satete ava. Tete vanopa mari. Yekukwira yekuhaya cab yekuenda mba kwesisita yangu it was quite a distance. Ndakapiwa kamari natete vakandipaka phone because hanzvadzi yavanga nditorera phone. You get it? Pakunetsana kuyekwi. Tete vanipa phone nemari vakati aiwa maiguru etese and I you can go to your sister's place. Ndopa ndakaenda mba kwesisita yangu. Nyaya yazotongwa tazokumba kwedu tete vazouya pane vabereki vangu naivo tete nehanzvadzi yavo. Unoziva ndakachinjirwa nyaya natete. Hanzi. And then kuti wakamuona upi mukadzi wako uyu anongoti mukaita problem akuto manya kwama dzake mukangoita problem akuto manya kuna sisi vatopidzo ipapo tete vangu vari wrong but iwe also wangori wrong because pakupiwa advice nemunhu anditi unofanira kuvhala iwe wega semunhu tichange waivheto kuti advice yari kundipa munhu uyu on which grounds ndanga ndisiri kuenda kwa tete kusiya relationship kwe ndaienda kuno refresher kuna zvakadaro saka iva tete vakandifurira problem it was part of resolving the issue. I'll resolve it from running away. You resolve by running. What am I action saka tete vakati kugona vakakutenda because wangu wagara uchida kuenda kuti hapana zvakadaro saka tete saka why is it tete vakazondirasira nyaya vaide kumira kuti aiwa the reason why kuenda kwaita mukadzi wako kana kuti zvenimusikana wako it's because aifunga so ndosaka ndati with anana tete there is a certain level unofanira kuunderstand that the certain tete wainawo what she likes what kind of a person she is you don't just open up. Some of these and try to be your friend. Yes. To listen to what you want to say. Yes. After that, kana vaterera zvawataura, vochitanga kukujaja. Judge from there. Yes. Wachiona tete sa enemy kudara. And I think the way unovaona nayo from the beginning, doing not determine a relationship yenyu. Iwe kuona tete vako as a helper, kuona tete vako as a friend, kuona tete vako as a advisor anditi. Relationship yenyu already it would only positive. But semunhu wese apana vanhu wese munhu wese ane maflows ake munhu wese anokanganisa
tripopa kuti ah but auntie Mimi why did you do this to me? Sorry my wrong. Tina, Kangani. Inini I'm not we saying I'm not saying feminine. Tete is an enemy and it, what I'm simply saying is you must just know what kind of person you are dealing with. Havasi vese vanokufarira, hasi wese anokunyemwerera. In each and every reason yekuti anti vakuitire zvakashata ingave yechi jealous chete jealous of a brother kutaura kungoti brother yangu akuita attention kwauri nyaya chona itonzwisisike zvakangofanana na mwene kune vamwe my families brothers and sisters they grew up so close to each other zvekuti very close perfect ndatwene munhu iwewe paunozo pinda family machoka. Unoita kumwe wapi? I think inonesa banyayo. Inye kunyima. Kunyima chikichi. Warora wanengu wa shida kunyima. Iona mochini. Mkomando wangu wachendesa mune uchikoro. Usatuwa wewewe. Mkomando wangu wachiendesa chwekeza wanjazi yao. Iwe wabuwa uya ndite. Waukanganwa. Ai, mkomando wangu ma responsibilities. Iwe mchai mwane mwuri yenyu. Mwune rana yenyu. Bachi. Pari mwuma responsibilities asi nga mbufaka kutiza ka. Tina. Ndiye upe. Inini shamu ndakamirira varora. Tina. Inini ndakamirira varora pane ishu iyoyo. Aisi nyaye kunyima. Asi zvinhu unofanira kutozvi. Iwe, level rinenge ratochinja. Ma settings anofanira kutozvi. Kanonzi mai vaita sei. Vasvika. Ndizvo. Atisi kuti await. Andisi kuti hakuna chinouya. Ukatarisa panororwa muroora anopinda mufemini. Munhu wese anotarisa background yemuroora uyu ari kupinda uyu. Yes. Kana uchipinda uine a certain level, there's a certain level of respect yaunopiwa. Ya unopiwa, yes. Anana tete chaivo, vanototarisa kutoti pane ma benefits here. Vakamira sei. You see, the only one benefits, but I also have plans. Vanogona kukufarira vese. Aumboshaya one akatongokumaka. Unotoshaya kuti kuno. Ine I find no reason yekuti vanhu vange vachita fight over my brother and sister. Ayo inyaya marika yauri kubva kureza. And ndototi zvini? Brothers and sisters in law, they should be friends. They should be there for each other rather than pull. Yes, they are friends, but know your friendship. That's actually for you. And for me, all I want to say to you guys is just be careful. Kana washika family ye munhu, ongova o neutral, ova murora, be humble to your in-laws and love them with pure love. But mongo ziva kuti level renyu raita sei rakasiyana. Thank you guys for having us today. And until we meet again. From the producers and Meet Nashe. And Hajima Zonde, we say ciao.